Taurisa. Karena semalam ini. Mungkin saya nama. Agak surprise. Kucil kamu dari rumah. Taurisa. Okay. Alright. Sekarang, anda jaga seri pacin orang cuma di daerah. Ini agak Kakak tu main dogar, dua besar, makanya dogar saya orang besar. Mau mana kan? Kita itu mau message ah. Ani dah sih. Mau orang dari sini. Sekarang kita problem. Saya orang tu, tu jaga zoom siapa? Sekarang mana? Kan dia berusaha message pun tidak akan turun nawa. Anda tidak akan turun message, jangan tidak akan pay jual kan jauh. Jangan turun. Iya dia dikatakan iya kan anti yang kau tu bisa betul ini susah magari lo karena ini yang mana tadi senang betul karena sekarang tu ni message dia aku punya orang message iya wajar mereka message juga message itu dia aku itu kan ini tapi berpikir bukan yang disuruh nanti saya aku tinggi karena itu saya punya pun aku tak ada buat ini pun kuti tigadzirisiwe nehamataki kwete dzangu panzve kuti tiende togadzirwa nehamataki arikubva kumakoti saka kuti ini kugara naye ndogara naye sei tisada kuti yanzisana kuti tokwanisa kugara naye sei because ndakuta kufungwa chimuramba kumuda kuti iye agadzirise ipapo kuti togarisana sei Baba nyaya yatakatisana kumakoti ngoma yakandidzipa musi wa15 akandidzipa musi wa15 andidzipa ndi vana manya kupolisi ndakanoti munongwa ndigona kungorapwa ndandakuwana makadzi kuzviiaa uyu munhu womutemo nakudhari prison office takaenda kumukoti asi koti zvakafanisiwa seizvo zvakazonzi anachi saka unachonogona kuita paari pa4 months saka ndadaro ndadzoka kukoti akabvarisana mameseji kuti andichakuda zvinenge urohwa nechi nomumwe murume anokuda ini chibva ndakoti alright ndichaita se ndicharohwa nemurume anoita se anondida akatogwa vana kare akatopedza saka ndotogara sei nemunhu anonzi akatosheya vana ndine vana 3 vakomana 2 iye akaona kuti ndikapa mukadzi vana kuti ondokona pane vana vako pachaita maintenance pane vana vadiki musivu sevhandi mumwe zvadaro bva ndidzvanyira bvachitora musikana muhombe handikwanisi kugara nemusikana yoshindira kutora chi vana vadiki handizozoti vana vadiki vanovagara navo sei akati vana vangu vanochengetwa nemukadzi upi wandicharoora saka ndisizoti ndogara naye sei vana vanokodzera kuchengeta vanoenda kunamba kwasa 18 years vanoenda kusaidi kwani vanoenda kusaidi newe kusaidi kwako vana ndevavo saka ini kubva musi wa15 akatsanangurwa nehama dzangu ine vana sekuru takuuya ukoko akati asikuda kuona imba kwavo iwo chiuya kuno handisi kuda chitumirai mari vana sekuru ndibire fiwo mota tine mota 2 tine kombi tine wishi tine stand iri kuharare ini pamusha ndichakwanisa kusvika nozakataura kuti ini ndichigarira ikoko ndipei mari yefiwo ndibire fiwo nditakuda zvinhu zvemwana waimbiya nazvo kupi saka hakusi kurambwa here nokutoramba kwacho ndozi haana kuda kutaura nehama dzangu saka ukudawo zvinei musura takatokuda chaiwo akasvika pakutorera ambuya mashoka siriwo ndo ndavana mama vakati kudi ambuya vakatomutadza vachiedza kutaura naye kusvika pazotaura kuti inoita zvandinodai handudzi zvokuita nemwana wenyu vanhu mai vasvika vakati inyaya yako iyi hatini chakumanikidza kuti upinde mumba katimanikidze kuti mukwasha kida mwana wedu mangwana ukafuma wakafa tinozoita sei tisinoratsikwa noupenyu hwedu chiye ndosaka vazoti nasi tiverenga mameseji to yaiti unobva domboshava
Nishajua mambo ndogo na mtana ngose. Sana ngurikeri. Sawa ataka. Anaenda kuti akangoita problem. Ngoja mtu mbaya kufahamu. Bachitanga ukandisa. Takatomborana muishi. Mbaya mfano. Hapo bonde. Saka ndaita dambudziko. Takatomboramba. Pasati patombori mwacho 20 years. Saka bonde stage chinetsa kutako. Ndakatofamba kuhama dzacho. Ambuya wacho akamutanga wachivasikadzirisa nditei kusika ambuya wacho vati ima vanhu vakuru ina achazokwanisa kuenda bonde rine muchitanga sei kuti muriite munotanga sei kuti tisafamba bonde munongotanga kunge hupe here izvozvi atisangana maita sei less than 5 times. Kamuna September. Do life and do rara. Because bonde no bahasha. Bashaya bonde. Zvimwe zvese zvinogona kutsanangurika anogona kutsanangura neside track. Asi ndikazowana nguva izvozvi kuhama dzake dzatoda kusungirana ndokandarara izvozvi. Ndina hama dzangu dziri mupinduro pandatorara kuhama dzake ana sekuru wacho nanamai vacho vese ndovanogona kuuya vachindikurira kuti mukwasha wedu wakuiya zvakuti arikundisvibisa. Uyu ane problem yako paari ndeyekuti atsuriki. Izvo zvakasungisa kuti muningi nababa vangu achiti naattempted rape vakanogara kucheri. Saka ini ndiri kuti kugara naye ndogara naye sei inyaya yakatoenda kupona ukatoenda kujeri. Inini ipapapo handiti mwana chaiche musikana wari kuti akabva papa ndiye akamubvisa achitindopera chi mwana makapesa kuita rini bonde mheno munana July pesa papa ukambata ndase ndakutya because ndikangomuguma chete ari kubva atokireta nyere aisirerepi baba vakakuchitiza kuti wachoka nyaende kutanga kwemwedzi mukadzi wemunhu ndo yazotoka kutizoendesana kunosungisana ane mukadzi wangachifambidzana naye mukadzi wemunhu but anakwanisa kunoripota mukadzi upi iyeye uyu mukadzi akandifonera nditori kubasa iri akandozvandaitwa nemurume ikati oraiti ndiri kuuya mune imwe nzira yamatora nayo here zvikanzi hapana saka maita sei hapana ndibva ndazouya inini ndauya ndakubvunza mukadzi uyo munext door akati munhu aita sei akandirepa akaripirwa kupi zvinonzi mukuwa makataura makapa ripoti kupi haana kuudza murume wake mukadzi womunhu haana kupa ripoti kupolisi hakuna kwaka asi uchiona uchaiti nomusha here mese muri tu mati pane musha here mese muri tu ini nokuona kwangu uyu munhu agara munhu wevhaini zvisi zvandakuona kwako pane musha here hapana saka todi mati todi ino musha wacho woparara pindura woparara tikamboyamba ndipendereza angaramba mwedzi yatipara todi ino musha wacho mboendai panzi ko zvinhu zvamukasenza mese uyu ada kuparadza zvinhu apa pane vanhu ini ndakatsvaga zvinhu zvekuti vana vabhii saka iye ada kuparadza chati kunetsana imwe nyaya yekuti ada kutengesa motikari mota idzi dzakafa zvaari kutodirwa viwo mambo avo ndokunge vakasvika kumba vakaona mota ipa masombo mota iri kufamba irodiro viwo viuye kunokudai imwe kobya chaizvozvo yakanonga izvo kana mukatofona kwairi izvozvizvo hapana kana saine kufamba ndosaka kuti inini pande vanhu kutotambuka handingatamburi ndine motikari iri kufamba parodi kombi handikushaya mari yekuya kuno kudai saka nyaya yako ndeyekuti mukadzi ndiye aakushanda inini ndaakazvitsvaga ndaapa penji ndabva ndatora zvikwereti kuti tikabve kustendi handiti nyaya yako mai ndeyekuti ndaakutambira mari shoma iye akutambira mari yakadi saka hachada nezvako aishanda mumba akambotanga shambira 100 ndobatanga matambudziko ese vatakautambira 200 vona vati mutiwo basa remumba riri easy kuwana inini kana ndazotamba nikondodii ndikazoona uba ndoshanda towedzera chii tiwane kurarama saka kuenda kwaakaita kubasa ndobva patotanga nyaya dzese ivo zvikanza totedza hama dzake ini ndikuda kuti tigare dani nehama dzake kwete ari kuramba kugara nehama dzake dari pasi wodzi kwangu anozoti dzondifefera munobva iwe wabva
ndoanonzwisisa magariro edu isusu. Uraikuya kumba kwangu Saturday kuseni. Mesi pamati. Ini ndinokuchara kwa. Ini ndikuita dambudziko randinazo ndina mari. Anoona kuzoripota kuno. Kuitira kuti ini ndisa ari kuziva kuti handina mari. Kusaka $30 pasalari. Mambo. Saka kuti ndikwidze hama dzangu kuuya kuno. Kwete kuita chief. Hama dzemukuru wake. Akatounza iye kuno kuti inini nditadze kuuya nemautengesa kuno. Chikaro. Ndakanyorerwa tsamba kwa chief kana sabhuku. Vabereki vake varipo. Ndatofamba na distance vakati ambuya chirege kuenda kupi? Chirege kuenda kwa chief ndozogara pasi. Ndadzoka kuzogara pasi. Tikagara nehama dzake. Vanoti vabereki vacho vabereki vakati. Ngani? Inini kuna Ndakakuya nengani? panokona ita 4. Vanoita mari kubva kwanoka. Izvo zvichidakwira $60 kwero. Ndokupa. Uya nedza Saturday 8 o'clock imasvika mumba. Vaumudaiwe. Vaumudaiwe. Pane panosha kutaura pakuti anzi ndikuzi ndoda kutengesa zvinhu. Ai, ndinotengeswa ndakupa nguva Saturday sengemisi ndotaura chirumba kumba kwangu sekuda. Uyai. Ndogadzira imba iyi kana chipasa tobva tapasa papo ipapo. Endai. Next. Depende.